Tinokudokeza emabuja tauya ano nhau dzanyasi zuva rechimakumi maviri nembiri mwedzi unowu wachikumi wari kunyoresa mapepa okuzvahwa pabodzi pano kupawa nezvitupa wachiripo paprimary yopakawazva wachiripo paprimary yopamadimutsa nopaprimary yopakawere endai ipapo monyorese zviite zvakanaka kana mapedza kunyoresa kuti muwanewo mukana wokunyoresa kuvhota zvinoita zvakanaka zvakare ipapo tolinga nhau dzanyasi. Nyasi wanhu wahwadziwa asi zvanga zvakaringana kare patanga tichitoziva hedu kare kuti ndo zvinokona kuitika apo jobhosikara naGodfrey Sithole wanyimiwa bhero nyasi mutongi agoreketa kuti wanokona peno kundotiza wakaenda kure kure kubuda munyika aidi pakaita kunyangariwa rekai tigoona kuti zvinodini wagonzwa benhuke zuva rochitanhatu mwedzi uri kuuyayo tatoringira kuti zvinenge zvichiita sei asi magweta awo atoreketa kuti aakuenda kumatare makuru omunyika kuti wakuende kopuwa bhere ikweyo muitikiro uri kuita zvinhuyu takambouona pazonyimiwa hopwero paya bhero achizopuwa kudare guru munyika pakaita kunyangariwa chaipo heno kuti zvichapera mushechere rikai tigoringa. Wabasa wanosenza pachipatara chopagomo waramawo mabasa wachireketa kuti zvibodzizvo zviri kunetsa wabiyawo kubulawayo nokupari ndo zvaakutoitikawo pawari aidi pakaita kunyangariwa rekai tigoringa kuona kuti zvinoita sei kana kuti zvinoperera kupi ipapawo pokare masangano anomirira varayiridzi agoreketaiwo kuti varayiridzi vari kuendera mberi nokuramwa mabasa pokare kosondorese vachiita kuti zvichemo zvavo zvimugwikewo nevakuru heno kuti vakuru venyikawo vari kuzvimuka chete kana kuti paribe chavari kumba. Bato rosisis ragoreketa iro kuti rida kuratidza vanozanupf kuti vanozvikona baya zvavari kuda kuramba vachindoitazvo kubenhutsa vanhu kugore ra2008 kwagokuwadziwa nokuurayiwa vanhu ipapa vagotoreketa kuti vari kuchiunganidza mari muhomwe ibodzi kuti vanhu vavo vatatu wokunyatsime wakagwarashiwa nokuparadziwa dzimba nomoto nevanhuzanupf wavakirwe dzimba dzavo pokare wagoti vanhu vava vatatu ndimisheki guzha precious jeche naodius makona kwai vanhu vava vatatu vakapwanyiwa dzimba dzavo dzikapisiwa nomoto nevanhuzanupf asi kutoreketa kuno mapurisa akatovasunga akatovaisa ndiwo vanhu vava mutirongo tatomirira umbwa kuti wachapuwa bhero chere kana kuti panenge paribewo zvakadano zvakaita kunyangariwa rekai tione kuti vane zvikunda chere izvo zvokuvakira vanhu vadzimba dzavo dzona. Kuno mhuri yokwampofu yokunkai yaita kuhwadziwa kureketa kuno kwaidanga rese raita kupedziwa kunge vanhu vari kupedziwa muzvipfuwo nengozi ipapa kwai dzaita murakatira ng'ombe dzinoita makumi mairi noibodzi dzese kabodzipo nguva ibodziyo kwai wakadzipa muchetura wokuuraya zvinhu pawaifunga kuti vari kudhoza kurapa makonye omudumbu pakaita kunyangariwa zvinoita kuhwadza asi tinondoimba kuti wachakwanisa kubenhuka kumuka pokare kubenhuka kuupfumi idi mombe makumi mairi noribodzi pachiribe kana ibodzi. Augustin Chihuri akamboita mutungamiri wemapurisa kwai apuwa zumbu dhadhadha yomba yache ranga ratohwa nomatare odzimhosva nevakuru vakanga vamuendesa kumatare odzimhosva. Dare odzimhosva ragoreketa iro kuti iye anofanira ba kuti ataure kuti akaonepi mari yokuvaka zimba rono zvimwe zvakawanda wanda asi ivo vari kumunenedzera kuti akaita mhosva ndo vanofanira kuburitsa kuti sei vari kuti akaita mhosva. Taizviziva hedu kuti aiwa kutamba hadzo dzinonanzva nadzo dzomudanga paribe inotunga imwe rekai tigoringa kuti zvinoenda nekupi izvozvi. Sangano rovarayiridziro R2s ragotoreketa iro kuti ranyora tsamba ichienda kunyika kusangano ronyika dzopasi rese ro United Nations maererano nokumbunyikidziwa kwekodzero dzaobert masaraura rekai tigoringa kuti zvichapera sei ipapa kana kuti zvinenge zvichienda nokupi nokutoti pakaita kunyangariwa ipapawo pokare
Wamwe wanoita zvomasangano anoita kodzero dzevanhu pasi rese kusanganisira naAmnesty International waakutoreketawo kutoti zviri kuitikazvi zvisvinuba uye zviri kuitiratidza pachena kutoti wakuru wehurumende vari kuita kunangananga nevanhu chaivo. Rekai tigoringa kuti zvinoenda nekupi. Kwai kumasvingo kanzuro yekweyo yagoti ichadaba zvokuti chaje vanhu mari dzozvinhu zvakaita sekutakurwa kumanyara nozvimwe zvakadando mumari yomunyika. Wagotoisawo kuti zvese zviitiwe nemari yokunze kwenyika iyi yaaidi pakaita kunyangariwa. Wosaya kuti kohoko nai wamuturi wachingoramba wachitoreketa kuti mari yomunyika ichiri mari iri kusenza ipo pachiribe kana kanzuro ibodzi ichiri kunyatsoida mari iyi. Rekai tigoringa kwazvinoperera. Nyika yeZimbabwe iri kuita kuhwadziwa kureketa kuno mutambo wekiriketi nokutoti JP Mo anga aripo akapedzisira kutambira nyika mugore ra2019 ipapa kwai aisiwa munyika kuchikwata chonyika yoIreland pakaita kunyangariwa chaipo kwai pasipoti yache kuIreland ndo yasenzesiwa ipapa. Haidi taita kuhwadziwa kuti abva atoita kuenda kawo ipapa ndisu taakutosara tiribe kana takandoti wawawa pakaita kunyangariwa. Rekai tiringedzo pasi rese. Kwaiwa Ramaphosa wachizopuwa gwaro state capture riya. Haidi rekai tigoringa kuti vanenge vachigoreketa kuti makaitiwei imomo tinenge tichikunyepai mazuva anoteera ya. KuMalawi pokare mutedzeri wemutungamiri wenyika ikweyo kwai abatiwa akaitsa manja yache aino matope okuba mari dzomunyika. Pakaita kunyangariwa hambomisiwa basa nawachakwera. Rekai tigoringa kuti vachazviita sei mukupera kwazvo. Nyika yeHwanda kwai iri kuita izvezvi ndo vari kunzi kuunganiwa nevanhu wenyika dzoCommonwealth. Haidi rekai tione kuti vanozvipedza sei izvozvi. Wabi yedu vanenge vari kuita tuzvinhu twakanaka havo. Watungamiri wenyika dzomuAfrica wagoramba kuenda kuringana nomutungamiri wenyika yoUkraine Zelensky. Ipapa kwai kwandouya vanosvika wana basi vamwe wese wakabva wandozvireka zvokuenda kumbwa achireketazvo. Hino kuti zvichambotekaira sei kana kuti zvazvambodini tinenge tichizokunyepai kana paita zvimwe zvabudika. KuAfghanistan kwahwadza ipapa kwai kuna vanhu vanopfuura churu chibodzi vagwarashiwa nokundengendeka kwenyika uko kwaitika kuseni. Aidi pakaita kunyangariwa ukaona papfa vanhu vanosvika churu chibodzi kudari wotoziva kuti pakuwara wazhinji chaiwo chaiwo. Kwai kundengendeka kwasvika pachitanhatu chaiko pachikero chokundengendeka kwenyika. Heidi heno mabi angu kuti zvichapera muchechere tiri kundoimba kuti wapfawo wanozorora murugare. Tiringe yokupedzisira yanyasi Sadio Mane azopa ruhwamanji izvezvi somutambi wechikwata choBayern Munich. Kwai ari kusvika mugore ra2025 ari ikweyo zvachembi yedu. Ndiye anenge munhu womuAfrica anobhadhawa mari yakawanda kudarika vamwe vatambi wese pasi rese. Aiwa tinoramba tichimurovera manja kuti aiwa rekai azviite azvikone hachembi yedu aite tusvinhu tondomushuvira kuti agotambe aribe kana zvinomuvhiringa. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tapeta zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.